Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dango kutenda nekuda sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya idzi tinombodzitaura. Vanhu vanotituka, but tinongoramba tichingodzoka nadzo tichingokupai kuti mugare muri up to date, muchiziva zviri kuita sei zviri kuitika handitika. Saka panapa ndine vhidhiyo randakubatirai nepost yandoda kukuratidzai kuti hanzi hazvina kumira zvakanaka kumba kwaApostle Chiwenga. Hatina munhu watinovenga, hatina munhu watinoshora, but nyaya kana dzangobudawoka dzinongofanira kuti dzisvike kuvanhu vanosapota chitubu handitika. Saka ndoda kuti ndikuratidzei the post first yakaiswa neZimEye, then ndakuratidzai a video nyaya yacho futi itoripo iri kupisa. Kuna anenge achizoda kuona nyaya iyi unokwanisa kungoenda unozvionera wega papage rakanzi ZimEye, wozvionera wega kuti ndozviri kuita sei, ndozviripo, ndozviri kuita sei, ndozviri kuitika handitika. Ma1 chaiwo nyaya dzacho dziri kuita sei dziri kupisa. Nanakirwa wangu nda-uploada video ravamagaya rezvakaitika kuchechi kwavo. Ndanzwa nekushaudwa nevanhu, vamwe vachiti ndiri kunyeba, vamwe vachiti chii, but kutaura chokwadi munhu akatofa zveshuwa. Vamagaya vakatoita pati, havana kuenda kunhamo handitika. Nyaya yandiri kufamba nayo ndeiyi. Hanzi saka Apostle Chiwenga vakasiyira ani musikana wavakabvisa virginity. Apostle Chiwenga wakasiyira ani musikana wavakabvisa virginity. Idzi zinyaya idzi handikwanisa kuzitaura hangu, handina umboonawo, but umboo hwandinawo kwandazviwana ndikokuku kwandakuratidzai uku. Kuri kubvunzwa kunzi Apostle Chiwenga vakasiyira ani musikana wavakabvisa virginity. Saka pane guhwa riri kufamba, nyaya iri kutenderera zvamanje kuti hanzi zvinenge zviri kuti netsei pakati paamai naamai. Amai naamai hanzi havasi kuwirirana. Mira ndikuratidzai futi vhidhiyo mukoma Simba vachitaura kuti amai naamai hanzi ma1 ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje handitika. But ndisati ndakuratidzai vhidhiyo, ndiri ngotaura kuti kana une bhizinesi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Nhasi kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire futi, ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Nhasi na8 o'clock ndambotaura namukoma Jeff Judah kuti tinzwe kuti kubva paye pasadhiki paye maiti muchatipa update vakuru, tinzwe kuti zvakafamba sei, chii chakaitika. Pandakapedzisira kutaura nemi maiti muri kumazowe kunanga kuHarare, chii chakazomonyatsobuda zvakanaka, chii urongwa hwacho hwamira sei, because right now vanhu vada kuziva kuti zviri kufamba sei handitika. Ndo nyaya iripo na8 o'clock. If my network is good and it's willing, ndinouya panapa for a live stream handitika. So just make sure kuti tabatana chini panguva idzodzo handitika. Right, gwenzi rePhytomed, Phytomed gwenzi riri kubatsira zvamanje, gwenzi riri kushanda, gwenzi riri kurapa. Ndiri kufara neimprovement iri kuitika padumbu rangu, riri kudzikira zvisingaita handitika. Saka kana uri muHarare, bata namba dzakanzi nyari. Kana uri kuZimbabwe, bata namba dzakanzi nyari. Kana uri kuSouth Africa, kana uri muSouth Africa, bata namba dzakanzi Constance idzo, kana dzakanzi Fortunate idzo handitika. Koni Fortuna nyari ndo vanhu vacho zvamanje vari kumhanya neproject yegwenzi iri. Kana uri kuAmerica, panambobvunza kuti ndiri kuAmerica ndoita sekuti ndowane gwenzi, bata any of those numbers, vanokuudza paunoenda. Kana kuti munhu wekubata aite sei,
akuwanise gwenzi handitika akutaura chokwadi pafeya chaipo ka gwenzi ndo gwenzi rinoshanda iri ini nangu ndaisamboritenda but zvamanje aiwa ndazobvuma kuti gwenzi chikwapuro gwenzi igwenzi remashuwa remandoro kwati handitika right rega tipinde muvidhio tione kuti haufa zviri kumira sei zvakamira sei chiri kuitika apa handitika muzvinzwire pasangana varume vaviri ava vachitaura nyaya yavo inonakirwa zvakedi sori zvenyu vana vapapa kana magumbuka nemavidhio angu andiri kukanda panapa but ndo nyaya dzacho dzitoripo ende ndo zviri kutoitika ndo zvitori paground handitika saka rega tinzwa ukomana vachitaura Yasimba chikadza vanhu kana kusinga muzidi yasimba chikadza vacho but ndaitomubvunza izvi kuti wambonzwere nyaya ndanzwa ndanzwa kuti uyu anonzani uyu Chiwenga not vice president uyu wechechi talent Hanzi andakatata manja I think muna March ndizo April beautiful wedding by the way zvotodetsara zvatodhakwa vapesa akaoma musoro urura VP here kana kuti aiwa because VP kanti vanozana vane history six ma wedding kutaura iyeyu wedu talent kuti indakatanga kuona kuti problem icharo apa because vanhu vakanaka kuti hanzi mukadzi wacho kutoti mother kunani kuna talent wacho aregeza tisiye sawaita tuma mother hazvibudi anyway Zimbabwe atizodi tizodzitotaurisa majournalist anotauratukwa vazimbabwe kana pana abatikana nezvakaitika aiwa indangosangana na chikara achitikusaura nyaya hatisi kuziva kuti zvii zvakaitika but ndo nyaya iriko ndo madha vakaramba amai madha Chiwenga vakaramba amai asati zvayatsoverifya richiri hunga vakashata hanzi asati zvanyatsoverifyiwa zvichiri mahunga uye zvese zvamunoziva kuti hanzi hapana utsi unoitika handitika pasina moto ende ndazongofarira the last part wakomana vataura vakakumbira regerero zvikanzi sori henyu kune vaita sei vabatikana saka nini rega ndingokumbira regerero kuti aiwa sori zvenyu kune vaita sei kune vabatikana handitika nyaya yacho ndiyo iyi musanyanyoitisa zvimwe zvinhu pamwoyo zvekudaro zvekumba mavimba nevafundisi venyu ava kana anapapa venyu ava nekuti pakazobuda nyaya dzakadai so you'll be very very disappointed ende unogona kusiya church unogona kutosiya kana kunamata chaiko handitika ende don't take personal zvimwe zvinhu zvatinenge tichiya nazvo panapa news dzatetawana idzi dzedzingoriwo news dzinenge dzichingotenderera panguva iyoyo handitika but tiripo pakukupai zvinhu chaizvo semawaniro atazviita handitika tobva tangokuunzirai kuti hanzi namukoma Simba hanzi naningi zvakamira zvakadai saka iwe ukazouya mucomment section nakuti holi unonyeba ka ndoshaka kuti ndenda nyebei nekuti kwandazvinzwa ndaudzwawo zvichinzi zvakati ndobva ndauya nazvo panapa mandakupakurirawo iwe waudawo ndinonyeba but anyway don't take it too personal musanyanyonzikisa hana vana vamagaya ndozviziva kuti makadyiswa muri kushandisirwa mushonga saka popotai zvenyu kusvikira pamaita se pamada handitika inana kana basa nazvo zvamuri kutaura izvozvo handina kana basa nazvo chikuru ndechekuti ndakuudzai nyaya yakaita se yakaitika semaziro andiri kuita semaonero andaiita mandakupakurira handitika so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes make sure by 8 o'clock tasangana panapa for a live stream namukoma Jeff Judah kana network yangu ichitendera ndiri panapa handitika so thank you for watching and thank you for supporting 0.5 Creative Studios. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.